Handiti munozviziva here kuti kune musikana watakagadzira akadanana nemurume wemunhu, saka tisu takabva tatoita sei patanomugadzira. Ndanzwa tsitsi nenguva yareba nekurara kwakaita Bettina. Chenda inovaudza vatsvage mari vauye tibvise zvatakaisa pana Bettina. Pane chinhu chaakaiswa umu chinomutarisira kutaura nemakumbo make zvinomutarisira kufamba. Akangotanga achita gumbo rangu rikuita chiwewe. Vazotumwe musi zvikanzi ruoko rangu rakuita chiwewe. 4 years afambi zvingotanga zvishoma nezvishoma. Kunzwa ko vari kuroya vari kuzvichokwadi. Yes, atichisangana zvakare muri yeZimbabwe paHot Zim Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe. Naika kutaura kuno kwandiri kuita tine mhomho yevanhu iripo pano. Pane nyaya inorwadza muri yeZimbabwe iri kuitika pano apo musikana ane makore 22, tingatoti 22 because akatanga kushamwaridzana nababa vane 22 years. Nekudaro munongoziva vakadzi vanhu vanotaurirana pavanorukana musoro paye vanotaurirana. Ndobva pauyo vamwe amai vanozviti vanobatsira kana ndichiti kubatsira muprofita. Naika ndobva vataura kuti aiwa pane musikana wandakagadzira wemunharaunda ino aishamwaridzana nemurume wemumwe munhu. Naika ndokubuda kwakaita nyaya iyi, right? Nekudaro nyaya idzi dzakatenderera kusvika dzasvika kune murume uyu. Saka tine maloko residents atinawo pano nevehukama vada kutaura nyaya yezvizere. Aiwa, ngativanzwe vachitaura pamusoro imhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi mai Bettina. Bettina akatanga kuti aingotaura kuti ndine shamwari yangu. Isusu tisingazoti shamwari yacho munhu muhombe razanga ane mukadzi. Asi iye pakutaurira Bettina aiti handina mukadzi. Saka Bettina paakazozvinzwa kuti ane mukadzi ndopaakati ina handichadi nokuti une mukadzi wako. Isusu tikatomuti siyana nemunhu ane mukadzi wake. Saka akamutaura kuti handichadi. Iye ndopa akamuudza mwana kuti ndikangosangana newe murodhi kana wandiramba ndichakudhuma nemota. Kamwana ndopa akangogarira kushinga zvokutomanikidza. Anga asingade. Asi aitombomurova achibata achimurova. Achitora foni yake achipwanyira kumadziro achiiuraya. Saka ini ndakazorwarawo. Pandakarwara inini ndopa ndakatorwa nemukoma waBettina ndikaenda kunogara kwamukoma waBettina ndikamusiya iye ari pano. Takazonzwa inini ndiri kwandandiri zvichinzi Bettina asi pamba ari kurojerwa nemurume waari kugara naye kunext door ndokwavari kugara. Saka inini pandakazobvawo ikoko ndichiuya panapa ndakasvikirawo zvechokwadi mwana haapo pamba tikagara. Asi kugara kwacho ndikoko kuti aingomutambudza chete achimurova dzimwe nguva achiuya kuno kwachichema. Dzimwe nguva akambotiza akahwanda muchibage achihwanda murume iye. Akatumira vana vepairoja zvikanzi endai munotsvaga Bettina kumba kwavo. Isu tikati Bettina kuno kwako. Iye angatohwanda muchibage achicha kurohwa. Ndopa akazouya akati anga achindirova ndosaka ndaita ndatiza. Ndokubva wangogarisana zviya zvokungoti mwana aingoita zvokungoshingirira kugara kwacho. Saka kutanga kwaBettina kurwara akangotanga achita gumbo rangu rikuita chiwewe. Gumbo rikuita chiwewe. Abva pai tikati achienda kukiriniki. Ndokubva aenda kukiriniki. Aenda kukiriniki kubva anorapwa abva adzoka. Akabva apiwa mishonga kukiriniki. Adzoka atagara achishandisa mishonga iyayi. Vazotumwe musi zvikanzi ruoko rangu rakuita chiwewe. Kumupa chikafu kuti adye manyanga kutadza kubata neruoko raanodya naro haachakwanisa kubata. Ndobva auya sisi wake tataura nyaya yacho kuti Bettina ari kuti gumbo neruoko chiwewe. Kubva vaenda naye kukiriniki. Aenda naye kukiriniki kuya kuyafapiwa futi mishonga nekubayiwa. Vadzoka pano pamba. Auya pano pamba zvakangoramba zvichingoenderera kumberi. Zopedzesera murume uya hatichamuona. Akutotaura Bettina kuti haasi kuuya mwana akutogara ikoko ega. Ndopatakazoti zviri nani kuti titore mwana auye pamba. Ndopatakamutora Bettina akauya panapa. Tuone zvakutongoenderera haachagona kana kufamba makumbo ese adairira.
neruoko raanodya naro haachakwanisa kubata chikafu, ndakutoita kupa chikafu kutomupaka kunge ndiri kupaka mwana mudiki. Patamboedzawo kufamba tikamboenda kuchipatara kupare akanopiwa mubhedha akakugara 1 wiki ariko, asi hapana chakachinja. Ndokufa abudiswa kufa auya, tauya tagarawo, vamwe vakutiudza kuti dai mamboendawo kwakati. Tichienda makawanda matafamba kusvikira taneta tashaya kuti toita sei. Saka nanhasi Bettina akangodaro, uye murume wacho kubvawo ipapo haana kuzombodzoka futi, hatina kana kuzomuona kusvika nanhasi. Ndokubva kwauyawo ivo vakauyawo vega tisina kana kumbotaura navo kana kuti takavashedza. Vakati ndinozvigona, ndipei mari. Vana vakatsvaga mari vakavapa, asi hapana chakachinja. Bettina akangoramba akadaro achingorwara chete kusvika nanhasi ari kungorwara. Saka ndo chichemo chatinacho. Sena amai vacho ndiri pabasa rekusumudza, paangoda kuti adzike waendewo kunozvibatsira ndinosumudza, ndodzorera pamubhedha usiku hwese ndinongorarira ndichidaro. Paangoda kuti adzike ndomukawo, anongondizunguzawo, ndomuka ndomudzikisa ndomukwidza. Saka dai ndawanawo rubatsiro, ndaonawo vamwe vanondibatsirawo mhuri yeZimbabwe, kana newheelchair chaiyo, unoti kuti abude panze tinotoita kubatirana kumuisa panze kuti amborohwawo nemhepo. Saka zvinhu zvacho zviri kutondiomera, kana chekudya chaicho noti pane chimwe chaanoda, zvimwe haadi, kana ukatomupa sadza racho kana nemavheji chaiyo haakwanisi kutsenga, haamboadyi. Saka chekudya chaicho chiri kutondinetsawo dzimwe nguva chekuti umupe adyi. Ndo chichemo chandinacho pane musikana uyu. Zvinorwadza shuwa mama. So takatarisa vanga vane nguva yakareba sei vachishamwaridzana nemurume uyu? Vanga vane gore neimwe mwedzi, vanga vada kutonosvika ku2 years vachishamwaridzana. Alright. Vatauriri vari kutaura kuti murume uyu sekutaura kwamaita kuti munhu anga akatoroora, asi Bettina anga asingazivi kuti anga akatoroora. Tichida kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti mushure mekunge mukadzi wacho azozviziya akareactawo sei pachiitiko chakadai. Shure pekuti mukadzi wacho azozviziva, hanzi ndo paakaenda kuna ivo vaiti tinoshandira maitiri, akavataurira izvo, akavati izvochi hanzi ndinoda kuti mundigadzirire musikana uyu. Iyo vakazomutaurira musikana uyu Bettina kuti hanzi ndo zvataura mukadzi wemurume uyu. Saka inini ndaramba kuti ndikugadzire, ndo matauriro yavakaita mazuva ekutanga. Asi kugadzira kwavaitaura vaida kugadzira nemutowo upi? Kuna vamwe vasingazivi kuti kugadzira kunenge kuri kucheka. Hanzi kumugadzira kwekuti kutomukuwadza, kwete kugadzira kwekumurapa, asi hanzi tikukuwadze. Alright. Ndo zvataura mukadzi wemurume wanzi tikukuwadze. Alright. Endelea mberi. Saka kubva ipapo ndo paakangotangawo mwana kuramba wazviziva kuti inini munhu yane mukadzi wake. Sezvo ari kufamba achitaurira vanhu kuti tida kumukuwadza, chokwadi achandikuwadza. Paakazotaurira murume wacho ndo pakati inini haumbondiramba, nokuti ukangondiramba pese pandasangana newe ndinokurova kana kukutsika. Alright. Mushure mekunge achipromiswa kudaro tanzwa zvakare muchiti aitomborohwa, pane kuitawo here police report kuti zvisarambe abuse isarambe ichiitika yaakamboitawo iye Bettina? Hapana, haana kumboenda kana kunopa ripoti kupolisi. Alright. Zvinorwadza. So taona kuti urwere hwemusikana uyu akatanga kurwara zvarini? 2021. Alright. Zvinorwadza shuwa. So tanzwa chiti makambofamba makaenda kuchipatara shuwa, ko kungavawo tinoziva isi tiri vanhu vatema, pane here kuti vanhu kana kungava kumaprofita kwamakamboendawo zvakare kuti mumwana akwanise kubatsirikana? Kumaprofita takaenda kwakatowandisa, tichienda kwatinenge tangonzwawo kuti uku taienda, asi kusvikira iye zvino izvi tasvika pakupererwa kana nemari yacho yekuti tihaye mota. Mazuva ekutanga taimbotengesa zvataitengesawo zvanga zviri mumbawo, imwe midziyo takazosvika pakutotengesa kana kitchen unit yaBettina wacho kuti aone kubatsirwa.
asi hapana chakabatsira. Okay, so mukufamba kwamaita uku tinoziva kazhinji vanoona vechivanhu vanoona vechipostori vanoona makakwanisa here kuudzwa kuti dambudziko iri riri kubva kupi? Ehe, makawanda vaitaura. Vaitaura zvimwe chetezvo? Alright, vai mungataura muri yeZimbabwe kuti chii chaitaurika, zvainzi chii urwere hwemwana uyu uri kubva kupi? Vamwe vaitotaura kuti izvo urwere hwemwana uyu taona pane murume wakambodana naye zviri kubva kumukadzi wacho. Vamwe vaitotaura kudaro. Okay. Zvinorwadza chokwadi. Tochiziva hedu kana kuti izvi zvagara zvinowanzoitika zvinokutangira pana Bettina chete. Kazhinji kana zvadaro munhu ane kana kungava kuripwa kana kukumbira ruregero kwaanenge achida kuitwa. Pane here semhuri pamakamboendawo kunokumbira kuna mai apa sezvo mange magona urwere uri pane mwana kuti ange achiita zvakanaka? Hatina kumboenda hedu kunokumbira kune murume wacho ndiye akati ndini ndichanotaura naye mukadzi wangu. Murume wacho aitoziva kuti mukadzi wake ndiye akakonzeresa urwere hwaBettina? Aitozviziva. Okay. Asi vanhu vaiti vakataura naye murume wacho aitotaura kuti inini kana inini nomukadzi wangu ndinomutya. Achitaura kumutya nenzira dzipi, kutya kurohwa here kana kutya kunyatsoitwa sei chaizvo? Ndzi munhu anobata-bata. Iri mishonga yechivanhu. Alright. Okay. Right, so zvadaro zvinorwadza, inyaya inorwadza chokwadi. Tanzwa zvakare pachitaurwa mashoko ekuti pana amai vanobatsira vakataura mashoko ekuti ndini ndakamukuvadza vachireva kuti urwere huna Bettina ndo vanga vakakonzeresa. Mungataurawo muri yeZimbabwe kuti mashoko aya akabuda sei ende pane vanhu here vavakaudza zvekutoti vanhu vakawanda vakutoziva kuti ndo vakadaro kana kuti zvinhu zviri kungofungidzirwa? Pane vanhu vavakaudza vakatotaura vachiti pane mukoma waBettina wavakasangana naamai vavo vachiti Bettina asei mazuva ano. Mukoma wacho akati ari nani zvake ndizvozvo zvikanzi uyai naye kumba kwangu ndimurape inini ndimuroponore nokuti inini ndisu takamugadzira. So chikumbiro chetu chinangwa chiri ndechekungoti mwana apore. Kuri kunzi ivo amai vacho vakanhingirikina varipo apa, muprofita wacho aripo apa, chikumbiro chamungade kuvapa chingava chipi kuti mwana aite zvakanaka? Isu chikumbiro chatingade kuti tivape ndechekuti ivo vacho kana vachizvikwanisa vauye varoponore mwana sematauriro yavanga vaita kuti tinozvigona, tinomubvisa zvinhu zvatakaisa umu zviri kumutadzisa kutaura. Alright. Tanzwa futi vamwe vataurira vachiti vakatombouya vakaita zvavakaita. Mushure mekunge vauya pane here kubatsirikana kwakaita mwana, urwere hwakakwanisa kupera here panguva iyo? Urwere hauna kupera, wakangoramba wakadaro, hapana chakachinja. Asi makanga mavabhadhara mari? Mari wangu wapi. Alright. Makavapa mari? Inini hangu ndanga ndisipo, pakazobviswa mari ndopairwarawo baba vaBettina. Isu ndopatakatosumuka tina hanzvadzi yaBettina tikaenda kuchipatara nababa. Moto wangu wararira usiku hwese vachingorwara zviya zviya. Tikati saka regai isusu tiende kuchipatara, imimi muri kuenda uko mochienda. Saka pakazobviswa mari ndandisipo. Alright. Zvinorwadza, inhoroondo inorwadza. Ofichi takatarisa musikana uyu hapana chaaiziva kuti munhu ane murume. So mama, dzidziso yamuda kupawo zvakare, tinoona zvakaitika pano pana Bettina zvinokwanisa kuitwawo kune mumwe wechidiki womusikana zvakare. Dzidziso yamuda kupa vasikana vechidiki takatarisa senyaya dzakadai ingava ipi? Dzidziso yatiri kuda kupa kuvana vechidiki ndinongoti vana vechidiki kana maona munhu anoti ndoda kukuroora ari munhu ati kurei, motanga maongorora mombofambidzana henyu kana kuti kwenguva yakati musingagare mese uchiongorora kuti munhu ane mukadzi here kana kuti haana, nekuti munhu wechikuru vamwe vanongooneka kuti uyu akura abva zera anofanirwa kunge aine mukadzi. Inini mashoko angu ekupedzesera ndeyekuti kumhuri yeZimbabwe kana kune vanokwanisa kubatsirawo Bettina votibatsirawo, noti isusu mari hatisisina, mari yapera. Vanonzwawo havo kubatikana neurwere hwaBettina votibatsirawo pachena, mari hatina, mari yapera, hatisisina, tangogara zvozvitaane nguva tisingafambe naye noti mari hatina. Saka takatarisa makafamba kungava tombo takatarisa kuchipatara makaenda, imari dzakawanda dzakabuda kuchivanhu makaenda, mungaziva kuti imari yakasvika mari yese yamakashandisa tichitasa including the transport? Kuma 3.
ma 3000 4000 noti taingoti patada kubuda kutohaya mota kwese kwatangoenda imota kuchipatara kwacho kwakatobudawo futi mari dzakawanda zvichinzi ada kumbotorwa maskani zvakawanda zvaingotorwa matest asi hapana chaioneka. Ini ndinoitwa Maikunashi, ndiri muroora kuna Bettina. Nauya Bettina inawo inorwadza nekuti zvinhu zvakaoma. Tinosimudza munhu timuendesa kutoileti muchimudyisa muchiita sei nekuda kwemumwe murume anobatirira vana vadiki. Murume uyu ane utsinye nekuti kurwara kwakaita Bettina ini ndakazoona vakwa vailojerwa ikoko paakatanga kurwara vamusiya akauya zvakatanga achiti zvoni chiwewe ndikunzwa chiwewe saka ati ndikunzwa chiwewe murume uyu achizoenda tete vakatanga kugara vega vachigara vega vanhu vakatanga tiende kunovatora ndopatakabva tienda kunovatora tikauya navo pamba takafamba tichitsvaga rubatsiro tichienda kwose kwatakaenda taenda kwakazouya vamai ava vakazouya muprofita achiti inini ndokwanisa kuzvilokonora zvaakaitwa izvi nekuti tisi takazviita mushure mekunge aenda akazoenda kuna Sawira uyo akati imimi ndanzwa tsitsi nenguva yareba nekurara kwakaita Bettina tienda munovaudza vatsvage mari vauye tibvise zvatakaisa pana Bettina. Saka taenda kumba kwavo ofisi kumashure vanga vambouya kakake chitu kumashure vanga vauya vakaenda kuna sisi vaBettina vakati ndini ndakazviita zvinhu izvi tipei uyai tibvise vaenda zvikanzi ndipei $100 zveshuwa takabvisa $100 tikamupa ndobva vaita zvavakaita hapana chakaitika ngaitouya nemunhu wake achiita chiprofita chake achiita mabhidhira achitaura ndini nhingi zvokuda kutirwisanisa. Saka isusu taona tikati munhu uyu kauyu ngatisiyane naye munhu ada kurwisanisa ndopakazoya kechitu baba vachirwara vana mama ndovoenda kuchipatara akauya akati ndopakauya kuna Sawira akati ndakazviita Sawira akati handei munhu yanodi anochitanzi munhu anoswera kufamba ndikatoti munhu uyu kuti akambouya akatirowa mari kumashure saka izvezvi kuti tiende kuno kwaari futi zvikanzi naSawira sinzi munhu auya kwandiri munhu anozviita sei anozvipedza izvo zvauya kwandiri inyaya inenge yane vanhu vakawanda zveshuwa takaenda kumba kwake patanomutora tasvikapo akatora Sawira akaenda naye kumvura ndopakamuudza kuti inini kuti ndinange munhu uyu atakaita naye nyaya iyi zvozoita sekuti ndamukuma saka ngatitsvage mumwe muprofita ndine mumwe muprofita ndoziva anozvibvisa ndopaakafonera muprofita wake tobva uya zvikanzi zvoni uya kune basa chichi ndobva wawirirana zvikanzi zviri pana Bettina zvidiki ada kungolokonorwa muhuro make umu tobva tatobvisa zvinhu zviri paari takauya nawo kumba vanhu ivavo ndobva inini ndakazoenda kunopa vana chikafu ndobva vasara nana tete ndobva wakabvunzwa naiwe zvinhu izvi zviramba izvi unozvigona here zvikanzi zvidiki ndozvigona mari iripo here ndobva apiwa mari paakapiwa mari ndobva abvunzwa zvikanzi shuwa zvinhu izvi zvikanzi nemuprofita uya munhu anopona nekuda kwamwari ndozvakapindura muprofita saka ndobva ashandira ndobva adzura zvavakadzura ichitoita zvokutsunya zvairatidza kuti vaidzura kudai so paitosara nzwara yakanyura munyama memunhu apa munhu ari kurwara vomunyika futi nzwara dzavo vachiti vadzura zvavari kudzura vakabva vaenda isusu vaenda mari vakaitora musi wa27 January pakangoita wiki yanga iri Monday musi wa2 February baba vachishaya saka kushaya kwakaita baba ndozuva rataifanira kuenda kuno kwavari kunoti dzoserai mari baba vashaya vanhu vakati ngachimboita zvenhamo kana tapedza zvenhamo tozofambira nyaya dzacho saka kubva ipapo hatina kuzombotsvaka kutaura nemunhu uyu so mushure mekunge tatakwereta mari yatatamupai pechitu wakazoya wakatora 50 mari ndokusvika kwayakaita pa150 mushure mekunge vadaro mari tataikwereta so munhu atatakwereta mari akuti ko chindidzoserai mari yangu ndopatakamuudza tikataka nyaya ndomamiriro yakaita isusu hatina kana mari mari takaipa munhu akati ndakaita chii nosaka nyaya yazomira mamiriro ayakaita. Alright, makambowatsananguriro here kuti hapana chiri kuchinja pamurwere kubva kubatsira kwamurwere? Amai ava vanotozviona bhozi kana vachitodarika parodhi apo vanotovhara kumeso kwavo nemune rasta vane rasta so vanovhara kumeso kwavo nerasta vovo magodzi kuenda kwaruta vari kutozviziva zviri kuitika zvese. Munhu atori neutsinye hwekuti paakatotora mari papo vaitonyatsoona mota ichibuda mavhiri emota kuti mota yabuda yaenda neumwe kuchipatara iyo bva wasara bhoya vachitora futi mari pakadaro ipapo. Munhu ari kutoziva zvese zvaari kuita utsinye chaiwo. Zvinorwadza. Tanzwa chinzi vatauri vari kutaura kuti vakatomboudza vanhu kuti ndini ndakakonzeresa urwere. Mushure mengu mazvinzwa izvi hamuna kushandiswawo nazvo here chiitiko action makanyatsoshandisika zvakadii muchinzwa kuti munhu ndiye ari kukonzeresa urwere hwehama yedu?
isu takashamisika nazvo but nekuda kwemhosva yatatapara hongu tatine mhosva kudanana kunzi murume wakarudanana nemunhu kunorwadza saka tadaro isusu ndosaka takati kumba mari kuti sezvo ati ndokwanisa kuita sei ndokwanisa kuzvibvisa tikati tichimupa mari takakanganisa kunyange iye mukadzi wacho ndakambomunyorera memeseji ini semuroora ndichitaura naye pamafoni chimuti sori shamwari zvatakaita tokumbirawo utiregerere kana kuri kuripana tokwanisa kukuripa but zvawakaita izvi usunhure pakutanga akandipindura akati inini handina zvandoziva ndobva ndati wangu zvinhu zvinorambika but nanchitokumbirawo uite sei undiregerere ndaitaura sabetina anditi ndotaura naye pandakamuisira meseji yechi2 akabva andibloka haana kuzombotaura neni tanzwawo zvakare maloko residents ari kutaura kuti ava amai muprofita naamai vekutadzirwa kutorerwa murume ava idzitori shamwari vagara vanozivana here kana kuti vagara vaitozivana atori mafriends mai vekutorerwa murume ava namai vekugadzira mafriends ende mai vekugadzira ava nabetina vanhu vekuziva ndeve location imwe chete vanhu vakangokura vese vanhu vemusha saka mai ava vanga vari pakati kuti kuna betina variko uku kushamwari variko vakaudzwa zvekuita neshamwari wouya woudza betina kuti ndanzi ndikugadzire asi handisi kukugadzira ubva wadzokera uku kuti vaipiwa mari here kuti vagadzira hameno zvaiitika saka mai ava vairwisanisa vachida mari saka zvichireva izvo kuti vakatozomugadzira kasezvo ndo zvazvakureva sekuti ivo vakabva vauya vachiti ndakunzwa tsitsi nekuti nguva yareba nezvinhu zvatakaita tipei mari tizvibvise zvinorwadza but makambosimukawo here semhuri because kazhinji pafoni panyatsotaurika zvakanaka kunyanyanyanya muchiziva kuti makakanganisira munhu pane here kusimuka semhuri muchinokumbira uregere kuna amai ava vanga vanzi vatorerwa murume patakasimuka tichida kunotaura semhuri ndo patakaenda nasawira sekuti ivo amai vanga vauya kuna sawira isu ndo patakasimuka nesemhuri tichiti chihandei kune mukadzi yedu tinomukumbira ruregerero kana paine zvaari kuda totaurirana patakasvika kune mukadzi uyu auya uku aizviita muprofita achiti tisakazviita akabva atichinjira akati aiwa isusu kuti tiende kune mukadzi uyu zvoita sekuti ndamupuma saka ngatichitsvaga mumwe anokwanisa kuzvibvisa saka kune mukadzi uyu hatinozokwanisa kusvika nokuti uyu anga ativharira ende iye murume wacho ndiye aiti mukadzi wangu ndichazonotaura naye nekusaiti inini mukadzi wangu ndomutya nekuti inini anga akatondigadzirawo saka ndine kwandakazoenda kwandakasunungurwa saka ndikawana mari ndichauya nongotora betina ndoenda naye ikoko nokuti mukadzi wangu zveshe anozviita nokuti ini anga akandigadzirawo mhuri yezimbabwe inogona kuziva kuti kugadzirwa kuri kutaurwa apa kungava kupi kutoroya alright iye aita anga akagadzirwa anga aita se problem yanga anoendei anoti ndandakarara ainda ndakarara ndisingakwanisi zvinongoita betina ndo zvandandichiita saka ndakazoendawo kwandakaenda ikoko ndikagadzira zvapera saka mukadzi wangu ndichataura naye alright sezvo murume aishamwaridzana nabetina haana here kuda kuti uchide kuti shamwari handii ikweyo kwandakambobatsirwa unobatsirika nawo murume uyu haana kuzotombosvika pano paakatongoona betina arwara ari ikoko akatongoenda haana kuzombouya kuona kuti betina ari sei kana kuti chii chiri kuitika pana betina haana dzidziso yemudoko mhuri yezimbabwe takatarisa maprofita dzingava n'anga nemaprofita dzingava dzipi because vakawanda vari kunzwa vanoti isu tozvigona kuzvigadzirisa asi pasina chinozobuda dzidziso yandodawo kupa kumaprofita iva muprofita wechokwadi kwete uprofita hwekutenga kana zvekuda kupfuma nemisodzi yevamwe chokwadi vamwe vanoti tichitotamburira tichitsvaga mari yekuda kuti munhu aite zvakanaka iwe wonyeba kuti unozvigona uchida kushandisa misoro yemagora vese vanoita zvechiprofita zvakaipa kudya mari dzevanhu because mumwe munhu anenge achidikitira achida kukwanisa kuti mhuri yake irarame iwe uda kudya zvewapfupi nekuda kwekureba ini ndiri sisi wabetina ndoitwawo Lilian Munesi betina munin'ina wangu aane nguva yakareba achirwara zvokuti zviri kutotishungurudzawo isusu ini ndichidzoka pana amai ava kuti tizodzokera futi kwavari kechi2 vazotora mari ndakatosangana nawo inini kumashops vakatonditi betina ari sei ndikati ari nani ndizvozvo wakati right ndoda kuti ndite sei ndiuye muuye naye ndimushandire zvinhu zviri paari hazvitombonetse kana chinhu chidiki diki vane chinhu zvaakaiswa umu zvikumutadzisa kutaura nemumakumbo make zvikumutadzisa kufamba zvatakaisa saka inguva diki diki kuti tesei tizvibvise uyai naye ndikatoudza ngati akufamba haite sei akwanise kubva pai asati akwanisa kuita sei kufamba kuti tingauye naye ikoko zvikava ndati kana muchitokwanisa mimi ndimungatete sei ndimi mungatouya vakati aiwa hazviite sei hazvinetse kana matidaidza kuti matiti uyai tinouya aiwa zvidiki diki ndinoita sei ndinozvikwanisa variwo mai ava vachiita sei vachitaura ndopatakauya kunokumba ndobva ndatoudza vanhu kuti ndo zvataura amai vai vachitoti hazvidiki tinotozviziva zvinhu zvakaita sei zvatakaisa panani pane musikana saka kuti tizvibvise zvidiki uyai naye
ndikati hasi kukwanisa kufamba chikani saka imimi wachona muri kufamba chiitai sei chiuyai kumba tiitai sei titaure tozosimuka touya kupi touya kumba kwenyu. Pataimu yandakatotaurawo kuno kumba ndichitovaudza vakati kana Sawira akauya futi nenyaya iyo achitoitaura saka kurakidza kuti ndiye munhu wakare akanga audza futi ani Sawira but Sawira anga asina kutaura kuti ndaudzwa nemunhu upi iye yakangoti pane munhu aita sei andiudza. Saka ine pandakazotaura ndichinoudza Sawira kuti ndiye munhu iyeye Sawira akabva tongoti saka ndizvozvo ndekuti ndiye futi munhu akaita sei akandiudza. Ndopatakagara pamba semhuri tikatoona kuti saka pamwe zvinogona zviri zvechokwadi kuti ndo vakaita sei ndo vakaita zvinhu izvi sei vari kuramba vachidaro sapa kuti taakunzwa tsitsi nguva yareba ngatingoendai takungotsvaga kuti mwana aite sei apore sezvo vari kuti ndo vakazviita saka obvisa vanokwanisa ita sei uchakwanisa kumubvisa. Saka takauya pano tikazosimuka chibva taenda kumba kwavo. Tasvika kumba kwavo amai avo vakati kuti tiende kune munhu uyu hazvichakwanisiki kune mukadzi uyu sezvo vangati toenda kune mukadzi uyu anozoita kunge taita kakumunanga saka inini zvezvo zvinhu zviripo tiri kuzviziva regai tingoshandira munhu uyu aite zvakanaka ndekuti ndiri kuita sei ndiri kuzviziva regai tingotsvaga mumwe munhu anondibatsira kuti tishandire mwana aite zvakanaka kuti tiende kune amai ava vanogona kuzoti tavaita sei tavapuma asi murume wacho ndakatombomuona ndikataura naye akangoseka seka ndamai ava vaitoda. Saka regai ndifonere mumwe munhu andibatsire watinoshanda naye. Ndipo wakafonera mumwe wavo wacho wechirume vakauya vari 2 nebhasikoro vakatoti saka yazvamati musikana haasi kukwanisa kufamba chandi ndobva watanga kutora kuti panopande pari kuda mari $50 vatata inga takambobvisa futi imwe paya pana chakaita zvikanzi zvasiyana nepaya nepapi neapa zvatosiyana izvi zvinoita sei zvinotoita ndekuti zvese takuita sei taakuzviziva chatinoda toda kuti musikana aite zvakanaka ndobva tatouya zvishuwa nawo tatosvika mumba bva watomuona ndobva tatora mumwe wacho wanga uya naye vatotanda naye pasera apa vatanga totaura naye munozvikwanisa here zviri pane mwana ndoti isusu mari takatombobvisa iyi imwe futi tanzwa nekufamba pane mwana uyu saka mati munozvikwanisa here kanzi aiwa ndinozvikwanisa anotoswera akuita sei akufamba akutaura ane zvinhu zvaada kungoita sei zvauda kutobviswa ini handimboite chitsotsi ndekuti nditori mukuru wemutemo nditori constable padombo raMwari ndotoita sei ndotozikana kati alright kana muchiti munozvikwanisa chiitai sei chiitai for vaita shuwa zvinhu zvavo vakatozvibvisa zvinhu zvavakatobvisa vakatozviti izvi kati alright ndobva vati tinouya after mangwana kana kutoswera mangwana chatoita sei tomuona kuti ari sei alright ndobva tatogara havana kumbouya baba ndokwavairwara vatoitawo serious hatinozokuti tiite sei tikwanise kudzokera kuti anda kumbomhanyidzana neurwere upi hwababa baba bva vanosvika kushaya vatoshaya tatoviga baba vangu tauda kutoita nyaradzi munana August ndakasangana futi nawo mai vavo ndobva ndatovaudza ndikati tiri munzira kuya kumba kwenyu apa takabatikana nerufu rababa mukadzi baba kwabva vangoshaya ama everything rikini saka takabatikana kuti tiuye kumba kwenyu musikana hapana zvakanaka zvakaita sei zvaakazoita asi tiri kuuya kumba kwenyu zvikanzi alright tinokuonai maita sei mauya ndakatotaura nawo maya zvinorwadza chokwadi. So takatarisa ndinoona hangu semaonere angu ameno kuti munenge makaita kakujamba amai avo. Of course tinoziva zvekuti munhu anenge akarese pachivanhu chitinoziva kuti munhu akakanganiswa naningi hongu makafamba kwakawanda makadai but ndinoona zvakare makaita kuvajamba iwo nyakuparirwa musha maifanira kutonovaonawo zvakare saka kuri kunzi mavaudza ndotoziva ndokwadzichazongoperera nyaya dzachona chikumbiro chamungada kuvaita neapproach yamuchada kuita kwavari kuti vange vachitambirawo chichemo chenyu chingava chipi. Isusu amai ava kuti tingai takaita kakuvajamba takatanga kuona murume wacho ndiye munhu takakwanisa kutaura naye murume wacho akati mimi musauye kumba inini mukadzi wangu ndichanotaura naye ndichimunyengetedza kana ndamunyengetedza ataura zvaataura ndichauya ndoita sei ndokuudzai inini ndobva ndazomuona zvishuwa murume wacho ndikati makataura here naye akati ndakataura naye ari kutsika ari kuita sei ari kuramba but zviripo ndezvekuti inini ndicharamba ndichimunyengetedza kana ndamunyengetedza ndichasimuka inini ndichatsvaga mari ndichasimuka ndombofamba nemi sezvo zvamutoti mimi mari yapera kufamba zveshuwa mari yapera mabva kure ndichataura ndichata kuti inini ndikawana mari ndombobatsirai toita sei tofamba tese
asi mukadzi wangu nicharamba ndichimunyengetedza. Okay, asi paatoo ne4 years achingomunyengetedza asati apuwa minduro. Apa zvanga akutaura izvo murume uyu panga tingati murume uyu kuti azotanga kudai paane 2 years tichikomunicata naye. Pekutanga patakambofamba patakazonzwa kuti ndizvo ndopatakazonosvikira murume uyu. Zvinorwadza izvi. So mungadi here kusangana namai ava togona kuvashedza zvakare pachirongwa chino ivo vari apa votaurawo zvishuwo zvavo zvavari kudawo. Makasununguka here kuti vange vachiuya? Tinotoda kuti tiwawane zvokuti musi wacho toda kutoenda kumba kwavo but ava memprofita ndo vakazotitsikira kunza. Asi takatobva nechinangwa chokuti tichanosvika kupi kumba kwavo. Alright, apa zvezvane 2 years ago handiti? Ndo muna January apa. Gore rineri. Alright. Asi patakatanga kutaura nemurume wachona kuti ndo nyaya iripo tiri kubata mukadzi wenyu so murume wachona ndo paakataura kuti inini ndini chanonyengetedza mukadzi wangu. Ndo paane kuma 2 years tisvika. Saka takatarisa hamusi kuona kuti murume uyu anenge ari kuitira Bettina utsinye here because iye ari kuti akambenga akagadzirwa zvakare asi akabatsirikana asi haasi kuda kuti munhu waaifambidzana naye anga kufunga kwenyu zviri kureve chii takatarisa murume uyu? Iye murume uyu zvinoratidza kuti mukadzi wake ari kutozviziva kuti ndo zvaari but iye akuda kuningirina kusaidhi kwake iye kutotya pamwe kuti ndikada unosvikira mukadzi wangu zvakadai mukadzi achadzokera futi kunokuwadza futi inini akutyira saidhi rake iye achiramba achikuwadza saidhi remwana. Ndo zvapo iye akutotya mukadzi wake kuti pamwe inini ndikamusvikira newei isiriyo achakuwadza futi inini sezvaari kuita uku. Ndekuti iye karuzivo kwekuti pane zvinoitika pamukadzi wake anako ndo takatoti kuti ndakatombozviita saka uratidza kuti akutozvitya futi. Alright, tanzwa wataurira uchitaura kuti akati akambofesa problem yakadai akazoenda kwaakabatsirwa haana kumbouya kwamuri here achiti handii kwandakambobatsirwawo? Kutomuudza kwatakaita isusu ndopanga achiti ndichauya ndokutora itoendi but haasi kuuya. Alright. Takatomuudza akati ndichaya ndikutora tichienda but haasi kumbouya. Ko makangomubvunza kuti ko ndekupi moenda mega zviri sei? Ipapo hatisati tamubvunza kuti ndekupi ndairo kuti ndinokuperekedzai seni munhu akambosvikapo iye ndiye anotoziva nezvepo. Alright. Zvinorwadza nyaya iri pano inorwadza. Tanzwa pataurwa mari dzakawandisa dzakaluzika. Munoti chii zvakare? 3000 is not a joke. Takatarisa upenyu hwekurarama muno muZimbabwe. Iyambiro yepi yamuda kupawo vanhu kunzwa zvakare nemashoko enyuwo takatarisa maprofita nen'anga dzekunyepera vanhu? Ipapo ndiri kutokumbirisawo kuti vanhu ingonzwa iwo tsitsi nenyaya yekuti vanhu ava zvavari kuita kavanozotoona kuti vanhu mutori nedambudziko muri kutotambura kuti matambura kubva kure hamuna chamunacho asi vanenge vachitongoti tsvagai mari muuya nayo zvinhu zviite zvakanaka otoenda nayo okudza kuti dzokai futi musi wamunodzoka modzoka futi neimwe futi mari kuti zvinhu zvenyu zviite sei zvikuitirei kunzvimbo yekuti vanzwe tsitsi kuti vamwe muto nedambudziko but havasi kumbozvinzwa. Maprofita nen'anga vari muno muitaiwo tsitsi ngonzwa iwo tsitsi kana vanhu vachiti vari padambudziko mongonzwawo tsitsi kungotorawo sekunge zvinhu zviri pauri iwewe onzwa kuti zvinorwadza sei kuti mwako ari padambudziko tomutsotsa futi mari ende ndo zvizhinji zvataitwa sesu kwakawanda kwataenda tingonobvisa mari hapana chinhu chachinja hapana. Alright, sezvo ari munin'ina wenyu mushure mekunge manzwa kuti uyu anga ari murume wemunhu hapana here mashoko eyambiro amakambomupawo zvakare kuti dai wasiyana nemunhu? Panguva yacho nayo takatomuudza ndopanga achida kumusiya panga achitoti handichakude vhati ari kundirova akanditi ukandiramba ndinokurova. Panguva yacho naiyoyo paakazozvinzwa hake havana kuzomboita nguva yakanyanya ndopa vakabva vatoita sei vachibva vanosiyana musikana achibva atanga kurwara. Zvinorwadza. Saka mukufambawo makaudzwa kuti tinoziva kazhinji kana ingava hama yamuri kufamba naye tinositomboendawo zvakare kumaprofita toenda kuman'anga. Makaunzwa kunzi vanogona kupai gwara, hapana here rimwe gwara kana ravakakuudzai kuti itaiso? Kune kwataifamba vazhinji vaingotaura kuti mutaona musikana akadana nemurume wemunhu ndobva agadzirwa saka ndinokukwanisa kuti ndiite sei ndizvipedze. Ndo vacho vanozo hapana chiri kuzongobuda mari yongoenda pasina chabuda. Vamwe vatotaura kuti akatogadzira kugadzira kwake akanokorwa tsoka akatumirwa munhu vanonokorwa tsoka ndobva yanogadzirwa tsoka iyoyo. Saka hapana here chenjedzo yamakapuwa kunzi endai kana kune munhu akaparirwa mhosva so.
Izvezvi panga pasina but ndopatakangozvifunga tega nekutaura kwakaita amai ava vakazouya vachiti ndinozvigona. Ndopatakatoona kuti amai ava kuti kuzvigona kwavari kutaura achitoti sakazvisai amai ava ndovanga vakambotaura kumashure kuti iye Bettina achiri kutotaura akatotaura mashoko achitoti kwatinomboenda uku ndeti anenge aitomboenda uko vaitombofambidza vaitomboti naamai ava achitombona akatomboenda achida noshandirwa ikoko achitotaura kuti ndanzi ndikunokoretsoka asi ini ndaona kuti ndikunokoretsoka iwo azviite sei azviite ndekuti ndinokuziva ndatumwa nemukadzi wanhingi wemurume asi handimbokunokora tsoka akatotaura iye pachake Bettina achitozvitaura. Saka takatozoti kuuya kwavakaita vachiti tinozvigona takatoti aiwa tayambuka nenhau yekuti ndo amai vakatomboya vachona vachitotaura kuti tisakazviita. Saka takatoti aiwa tayambuka ino zvavakuita sei vakutibatsira sezvo ndo vakazviisa saka kuzvibvisawo vanogona kutozvikwanisa. Tanzwa zvakare mutauro kuti pana constable wakapindira panyaya vaipinda pakuita sei sezvo munhu anga agadzirwa zvishoma. Ndo vakauya semuprofita wacho mumwe wacho wakazouya nawo. Alright, wanoita mabasa maviri. Ndo zvavakataura izvozvo. Alright. Apa uri munhu wemutemo zvakare. Ndo vakauya nevamwe vacho ivavo pavakazouya pechitu pacho ndo vakauya navo vachizotora mari naivavo. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe toda kutanga kuvasikana zvakare. Tinoziva vamwe vanogona kutoti vaona murume wemunhu kudaro vanototi aiwa ndatoona ndikutokuda wakadaro bhozi watoratidza kuti unogona kuchengeta votoda munhu uya ane mukadzi. So mashoko apa muda kupawo kuvasikana vechidiki vachangokura. Aiwa ini kuvana vadiki ndinoti ukaona munhu ati kurei sababa ivavo vanga vatokura vatobva zera nyange akakudza kuti ndakarambana nemukadzi kuti mukadzi wangu akafa tanga vanyatsozviongorora. Sababa ava Bettina vaitoenda naye nyange kuhama dzake kuhama dzavo baba ava vaitoenda naye hakuna andofunga anga asingatomuziva vaitomuziva vaitoenda naye. Saka variko vanhu vakadaro sematsotsi tangai matarisa vana vechidiki musangomhanyira nekuti nekuda kwemangwana munozotambudzika. Ndokuzokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti takumbirawo rubatsiro tatambudzikawo kune vanokwanisawo kubatsira svika munin'ina wangu aita zvakanaka tikukumbirawo. Ndini mai guru waBettina nekugarisana kwatakaita namai vake tiri maneighbors tiri vavakidzani. Saka Bettina akauya pamba pangu achizorodza pamba pangu ndo paaigara. Bettina agara pamba pangu akazotiratidza kuti ndine munhu wandiri kufambidzana naye munhu uyu anonzi Mushanga. Zveshuwa vaifambidzana zvakanaka achiuya achienda vakagara zvakanaka chikafu achimutengera zvese achimuitira. But nesuwo taitovhunzwa kuti Bettina munhu uyu munhu wemunhu uyu uchazoita sei zvakaoma zvawakaita izvi. Angoti aiye murume wacho ari kuramba zveshuwo murume wacho airamba kurambwa naBettina. Bettina aimboedza kumuramba but iye airamba kurambana nemwana asi ari kundimanikidza ndoita sei. Kana ndikafamba anondichengera kana akaona ndakamira neumwe mukomana anondichengera. Saka ndashaya kuti ndomuramba sei munhu uyu but inga zvakaoma nekugara Bettina akatotanga kurwarira ari pamba pangu ndopakatanga kurwarira Bettina. Angoti musoro musana zvese zvakungomurwadza miri yake kusvika mama vake vakati ngatombovharisa imba auye pano. Saka Bettina takafunga kuti pamwe achapora. Bettina haana kupora zvakaramba zvakangodaro zvakangomusimbirira mwana kusvika mwana haachafambi mwana haachatauri. Zvinhu zvakandirwadza zvikuru kuti mwana uyu mwana musvinu mwana aizvifambira mwana aizvishandira achienda kwese kwaanoda but nhasi uno Bettina apetwa haachatauri haachagoni kugara kana kuita sei. Saka zvakaoma zvinhu zvakandirwadza wedu takutokumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe tibatsiraiwo mwana uyu atambura akangogara anongovarusirira akarara mumba imomo mhero kuti mungatibatsire sei. Zvinorwadza mama. So sezvo vaigara pamba penyu vana hapana here dzimweni dzamaimbonzwa vainga vakurwa pavaita mba imomo iye yatinoti domestic violence muripo? Vaingonetsana panyaya idzodzi dzekuti Bettina pamwe anenge apererwa nechikafu mumba oti haasi kutenga chikafu iye achita auda kundichengeta haasi kunditengera chikafu ndaatenge chikafu. Ndo zvinhu zvandakamborambisirana navo vachinetsana mumba mavo. Zvinorwadza izvi.
So takatarisa ndinovimba makatonzwawo zvakare kuti makuhwa anobuda zvekuti murume uyu anga aine mukadzi wake. Hapana here yambiro yamakavapo sezvo takatarisa Bettina anogona kutoita mwana kwamuri tichitarisa nyaya iyi? Yambiro taimupa Bettina, taitomuudza kuti siyana naye, ndopaitiudza kuti munhu wacho ari kuramba kurambika, ndomuita sei? Akuramba achindimanikidza, anondichengera, anondifudza pese pandinenge ndiri, ndomuramba sei? Ndashaya kana mufaro kana kwekufambira ndakushaya. But akamboitwa here kana ingava police report because nyaya dzakadai so kumanikidza kana angava mukadzi wemba anogona kukusungisa. Hapana here report yaakamboita takatarisa nyaya idzi? Aiwa, haana zvichireva kuti munhu aitongowo munhu wake zvakare. Alright. Zvinorwadza. Tinotenda mama nemashoko. So mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ini takatarisa nyaya dzakadai angavapi? Zvinhu zvakadai zvinorwadza. Vaprofita nenyanga vematare, aiwa regerai kudaro, musade mari zvakadaro. Tarisai urwere, muporesa urwere. Maona kuti munhu apora here, kwete kutungamidza mari kumberi. Isai mari kumashure, nokuti mukatungamidza mari kumberi munhu asati apora, hapana zvamunenge muchiita, munenge muchitoita utsinye. Zvimwe nguva vanhu vanenge vasina kana mari yacho vari kutotambura, vari kutoshaya kana nechekubata. Imi motungamidza kuti mari ndaitange yauya. Mati mari ngaiuya, hamucharapa munhu nemazvo. Rapai munhu nemazvo, kana uri munhu unorapa chaizvo chaizvo, kana kuti unoshandira. Kwete kuda mari zvakadaro, musadaro, ngatibatsiranei. Pamusoro emhuri yeZimbabwe, indoitwa Mairo Arashi, ndiri sisi waBettina. Urwere waBettina wakangotangawo zvinhu zvichitongoita kunge ari kungorwarawo zvingori simple, tichingoti kurwara Bettina anoita sei, anopora. Ndofunga ndakatombomutora inini achitotanga kungorwara, ndikatombogara naye kumba kwangu Bettina, achiri kungoti gumbo nerworo. Aitosvikawo mapureti, tichimuti asuka mapureti, tsvaira mumba, ita so, tichitoita naBettina basa. Murume wachona aitombouya kumba kwangu achimuona Bettina, ndichiti Bettina, chisiyana nemurume uyu. Wozoona iwe vakaramba achikuteera kuno iwe une urwere, hatizoziva kuti urwere hwacho hunosvika kupi. Siyana naye. Zvishwa Bettina akanzwisisa akasiyana nemurume uyu. Saka ndinoda kuti kumhuri yeZimbabwe ndo urwere hwatinahwo waBettina. Bettina anonzwisa tsitsi ukamuona, nekuti Bettina munhu aigona kutaura, aizviitira zvinhu zvake, but pari zvino Bettina haachakwanise chaanokwanisa kuita. Munhu wekuti angomirira kubatsirwa, kugezesa, kudyisa chikafu chaiko, zvino zvamai vatori mudambudziko risingatomboita. Isusu kuti tiuye tigare kuno fanike nguva dzese taitoti tivavarire kutsvaga mari yekuti tibude naBettina wacho tione kumurapisa. Zvinhu zvinongorwadza. Apo iwe uchiona kuti munhu wacho akazvikonzeresa, anenge ariko kumba kwake, akangonyarara ariko. Takamboedzawo kuti titaure naye, but hatikutoona kuti rudo chairo haana. Munhu anotya mukadzi wake, dai anga asingatyi mukadzi wake aigona kutibatsirawo nepamwewo kuti apa dai mambodai. But munhu anongotiregerera. Saka isusu takutokumbirawo rubatsiro kuna Bettina, kuti dai mhuri yeZimbabwe yakwanisa kuita sei, kutibatsira. Tarega kusangana nemaprofita ari kuramba achitidyira mari, tasanganawo nemaprofita ane chido chekuti wakwanise kutibatsira pana paurwere hwaBettina. Zvinorwadza. Tozviziva nanasisi muneka kuita zvakare kekuti angava munin'ina. Tumagunanzi twedu anenge achienda tuchikafu kamwe. Munoti aiwa, ngoti mukomana yanodyika achimbomudya kana asabuditsa obva wamuramba. Tinozviziva kazhinji munodaro. Imimi pamakamuudza muchiramba tunhu tuchiuya, makambonyatsomutsiuro here chaizvo? Hakuna tunhu twaitombouya, munhu anga asingatombobudise zvekudaro. Alright. Alright. Saka takatarisa mune chishuwiro here semhuri, because nyaya haisati yapera. Ende amai ava vekutorwa murume vane chigumbu pakati pemwoyo wavo takazvitarisa. Mune shuwiro here semhuri mokuungana, nyange zvenyu makabuda mari yakawanda, moenda kuna amai ava motaura navo? Chishuwiro chiripo, tinotongobatana nemhuri, pamhuri yedu, pafamily yedu, tinoenda kunotaura navo, because isusu tisi takapara mhosva. Saka tinoendawo tonovakumbirawo regerero, ivo votaurawo zviri kumwoyo kwavo kuti vanokwanisawo kutiregererawo. Saka kana vati tiripe, tinotongoripawo toita kuti vatisunungure. Because mwana atambura nguva refu. Hatisi kungotaura chete, toda kutoti tizodzoka zvakare muchiti makataura navo. Muri kufungira kuenda zvarini? Apa tichasara togarawo pasi toona kuti toronga zuva ripi rekuti tiendeko. Apa sepa pari kunzi havapo.
Zvinorwadza chokwadi. So takatarisa chikumbiro taona zvishuwa musikana ari bedridden haasi kukwanisa kana kumuka. Chingava chipi kumhuri yeZimbabwe vakateerera panguva ineyi? Chingava chikafu, zvekudya kana chingava chii? Isusu takutokumbirawo kumhuri yeZimbabwe, tinokumbirawo rubatsiro panyanya pakudya, pachikafu chake chaanoda. Anyanya kuda mapotatoes nemuriwo uri naniwo, mavheji haakwanisi kunyanya kumatsenga pachikafu apa. Mukaka dzimwe nguva totoshaya kana mukaka wacho tongobikira tii tsvuku, dzimwe nguva haatoinwi anongoisiya, anongokuudza kuti handichazodya. Motoona mwana haana kuita sei, haana kudya. Saka tokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti tinokumbirawo rubatsiro. Apa tabva kure neurwere, hatisisina kana chatinacho. Makadii mhuri yeZimbabwe? Ndinetwa Mai Richard, ndiri sahwira wemhuri inoyi. Nyaya yakafamba sekudai. Pana amai vakauya kubasa kwangu vachida kugadzirisa zvavaigadzirisa. Saka vakabva tangotanga kutaura nyaya tiri kupi, tiri ikoko. Kwabva vataura, taingotaura nyaya idzodzidzi dzevanhu dzekugadzirwa idzi. Saka ivo ndo pavakabva vati handiti munozviziva here kuti kune musikana ari kuzasi uko watakagadzira. Tisuka takamuita sei, takamugadzira. Saka inini ndakabva ndaita sekunge musikana uyo ndisingaite sei, ndisingamuzivi, ndichida kuti vataure zvakaita sei, zvakawanda. Ndikati ndimakamugadzira, zvikanzi akadanana nemurume wemunhu. Saka tisu takabva tatoita sei, vatanomugadzira. Handiti kechipiri kwabva ndauya ndichiudza amai vacho kekutanga. Ndikati pane munhu ati hanzi ndiye akagadzira mwana, vandadzokera. Kechipiri futi bvauya achigadzirisa zvinhu futi. Kwabva achizotaura manje kuti tisu takamuita sei, takamugadzira. Ndikati komadii kunzwa tsitsi nekuti mwana uyu ane nguva yakareba achiita sei, achirwara. Muwanzirewo here tsitsi? Kumba kwavo izvozvi kuna baba vari kuita sei, vari kurwara. Zvikachinzi aiwa imimi chiendai. Kwabva ndachimuudza ndikati inini ndiri sahwira kumba kupi, ikoko. Zvikanzi chiendai munovaudza kuti vauye tiite sei, tigadzire, tiende kune mukadzi wemurume uyu, tonoita sei, tonotaura naye, tomugadzira. Ndikati zvakanaka. Ndakabva ndatoya manheru. Kwabva ndauya bva ndasvika bva ndaudza muri ikati zvakanaka. Ndikati ngatiitei kuti mwana aite sei, abatsirikane. Takabva taronga zvechokwadi. Ava mhuri vanga vane urwere huviri panguva yacho iyoyo. Saka vakabva vanokwereta munext door mari. Kwabva vanditi mari taanayo, ngatichiendai. Takasimuka chokwadi. Kwabva tasvika kumba kwekweko. Tasvika patavaona amai vaivai. Tavaona kudaro kwabva vanditi alright, ndiperekedzei kupi, kutsime. Ndiri pakuvaperekedza paipai kwabva vati manje nyaya iyi sekuti tikabva panapa tikasimuka tikaenda kumba kwemukadzi uyu, anoita sekuti tamuita sei, tamunanga. Ko inini ndine vanhu vanoita sei, vanogona kuzviita sei, kuzvigadzira. Ndikati alright. Tabva tadzoka paipai. Tabva tataurana nana sisi vachona nemuroro anga aripo. Ndo nyaya iri papi, iri papo. Zvachinja paipai. Saka isusu tine vanhu vataikommunicata navo, hanzvadzi yemusikana uyu, kuti ndo zvaapo panapa. Akati alright, mimi chiita ichi zviri kutaurwa nemuprofita, nekuti toda kuti mwana aite sei, abatsirikane. Kwabva vafonera chokwadi munhu uyoyo tiripo ipapo. Ndine vanhu panapa. Munhu uyoyo kwabva ati vane mari here? Zvikanzi vanayo. Zvikanzi alright, ndakutouya. Kwabva uyu muprofita wechirume uyu, hatizoti anogara kupi, abva atochovha bhasikoro. Bva vafonerana, ivo ndo vaifonerana. Kwabva vanotorana kwavakasangana. Isusu bva tauya kuno. Tasvika parodhi takatogara tese pasi. Takati asikana toita sei, nyaya iyi maiona yachinja. Isusu patabva kumba kuti tafunga kuti amai vachatiendesa kune muridzi wenyaya. Saka apa vativharira kunze, tochiita sei vasikana? Kwabva tabata futi wehukama watakabata kuti ndo zvaapo panapa. Zvikanzi aiwa imimika chiitai kuti zvavataura kuti vane muprofita umwe wavati vanozvigona, chiendai kumba kwacho muprofita ouya ikoko oshandira mwana. Tikati alright. Bva tasimuka takafamba chokwadi. Bva tasvikirana navo, ivo vachisvika nemaprofita maviri naivo. Maprofita asvika agara pasi. Takavadaidza amai vaivai, mune chokwadi here kuti munozvigona zvinhu izvi?
nekuti panapa pabuda mari yakawanda. Nzwetsitsi nesituation iri pano zvikanzi ayewa izvi zvinopera izvi hazvimbononoka izvi arida kungobviswa zvakati nezvakati nezvakati zviri pahuro nemakumbo anotoswera afamba. Alright, tafonera futi munhu weukama uyu hanzvadzi yevasikana ndo zvavataura taita dare pai tobudisa mari here vasikana tikati alright sezvo toda kuti munhu aningirikini apore regai tivape tavapa mari chokwadi muprofita uyu akabva apinda apfeka magemenzi ake bva aita zvaakaita vatanga kudzura mwana bvazvisa pamubhedha zvaive zvichuma zvakasungwa sungwa nechii zvikanzi izvi kwabva tati amupise here vakati hanzi aiwa tinonopisira kupi kumberi zvikanzi tonopisira kumberi tikati alright mari tavapa pai vaenda zvikanzi anotosara achiita zvakaita sei zvakanaka. Kwabva vanhu vatopiwa zvimwe zvekunzi musare muchitenga kuti muzowedzeredza kumuita sei kumurapa. Ivo bva vaenda mangwana vanhu vakatotenga zvavanganzi vaite sei vatenge vawedzere kumurapa. Vanhu bva vatenga. Inini handina kukwanisa kuuya mangwana achona kuti ndione, ndakazouya kuswera mangwana. Ndiri kusvika ndiri kubvunza murwere nemasaini ko hauna kupora, achipindura nemasaini akati handina kuita sei handina kupora. Saka toita sei? Kwabva ndaenda kune murori toita sei? Tikati tofanira kuzoenda kupi kunoona amai ava kuti zvinhu zveshe zvamakatipromisa imimi nemuromo wenyu kairi katatu tichikubvunzai hazvina kuita sei, hazvina kuita, saka tochiita sei? Ndo pakabva pazoshayika isawira mukuru bva takukonzentreta nezvenhamo. Hatina kuzokwanisa kuzodzokera, asi ndiri kunzwa kuti amai ava vakazosangana nasisi vachona. Sisi akavaudza kuti tiri murodhi kuya kupi ikoko kureva kuti taizofanira kuzodzokera kupi kuna amai ava kuti zvinhu zvenyu zvazvisina kuita tochiita sei, mochitidzosera mari here kana kuti tochiita sei? Zvinorwadza, nyaya izvi inorwadza takatarisa. Neida kubvunza kutiwo mushure mekunge mafamba mataura makati makafamba nzvimbo dzakati wandei muchishanyira maprofita, hapana kunyumwa kwamakaita here kuti nzvimbo dzedzi dzatafamba kusvika 3000 yapera? Hamuna kunyumwa kuti vanhu vari kutinyeperawo here? Unoona kuti se ava amai ava kuzobhilivha kwatakavaita handitika takati sekuti ivo vari kuzivana nemukadzi wemurume uyu handiti, saka ndo vanogona kunge vane metsi dzavakaita vakakuvadza mwana uyu, saka ndo vanokwanisa futi kumuita sei, kumuroyonora. Ndosaka takati aiwa regai tichisacrifice tiende futi tinotaura navo. Isusu point yedu patakasimuka taida kunoona mukadzi wababa totaurana naye kana achida kuripwa pane zvese tanga tazvipira kuti tiite sei titaurane naye. Saka ava vakabva vativharira kunze vakati hakuchasvikiki nekuti anobva azotiti mandipuma. Zvinorwadza chokwadi, asi igara uziva kuti nyangwe munhu akagadzira munhu pekutanga anotomboramba but ndezvekutonyengerera kusvika munhu abvuma. So takatarisa baba tiri kuona mune kurwadzwa kukuru kuri kuitika, ende chishuwo chedu ndechekuti musangane namai ava kukanganisirwa. Chikumbiro chamudaita kwavari chingava chipi takatarisa nyaya? Chikumbiro chandiri kuda kuna amai ava chokwadi tinoziva kuti pakatadzikwa. Munozviziva imimi munhu kunzi anzwe kuti murume wake ari kudanana nanhingi inyaya inorwadza. Saka amai ava tozviziva kuti vakaita nekugumbuka nekubatikana, asi tinoziva kuti kutadza kunoita sei kunovanika. Vana vanenge vachiti vari kugona. Saka isusu chishuwo chedu ndechekuti tiri kukumbirawo kuti varoyonore mwana. Kana pane zvavari kuda zvese isusu semhuri tinokwanisa kuita sei kubatsirana kana nevenharaunda chaivo, nekuti nyaya iyi iri kuzikanwa nenharaunda, iri kutonzwisa tsitsi nharaunda. Tinobatsirana tovapa zvavari kuda voroyonora mwana. Alright, so makasununguka zvarini because toda kutoita zvinhu zvinofamba nguva yarwara mwana uyu yati rebei hongu ende zvinoda kuitwa nekukasira hongu. Right, makasununguka rini kuti amai vamutoende ende tinenge titoripowo zvakare muchipa chichemo chenyu kwavari? Izuva ripi ramakasununguka kuti munge muchienda semhuri? Nyaya iripo ndeyekuti zviri kunzi amai ava vakabuda vakafamba vakaenda kumusha kwavo, saka vakangodzoka. Chero kuri kunzi vadzoka mangwana titori redi kuita sei
kuendako tonotaura navo kunovakumbira ruregerero nekuvanyengetedza kuti varoyonore mwana, nenyaya yekuti zviri kuratidza sekuti ndiwo hatisi kuvapumha, asi murume wavo mashoko ari kutaurwa nevanhu kuti ndakabhenge ndakagadzirwa ndikafamba ndikanozvigadzirisa, zviri kureva kuti ndivo vakaita sei vakagadzira. Saka tiri kuda kuti tinovakumbira ruregerero vagadzire mwana, varoyonore mwana afambe zvaita kare. Zvinorwadza. But ndakatarisa kuti nyaya hamusi kuona here kuti murume uyu anogona asina kana kutoudza mukadzi wake sezvo mati anomutya. Saka kubva maybe kubva January wese uyu haana kana kutombomutaurira zvokutoti maybe musi wamuchaenda achagona kushamisika zvakare kuti hapana chandindichiziva. Zvinogona kudaro. Zvinogona kudaro. Sure. Zvinorwadza. So takatarisa mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ineyi anga takatarisa dambudziko rine mwana. Inini mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti mhuri yeZimbabwe tatambura, mari hapasisina, kana chekubata hapasisina. Saka tanchikumbirawo kana pane vanobatsira pachena, vasiri ava vanotorera vanhu mari vatori pasituation yakaoma, nekuti chiri kunyanyondibata panyaya iyi mari yatakapedzisira kubhadhara chokwadika paiti baba vaitobuda kuenda kuchipatara patohaiwa mota, uyu musikana uyu futi pachibhadharwa mari. Saka vanhu ngavanzwe tsitsi, maprofita arimo zvechokwadi, handisi kuti shora maprofita. Kune maprofita anoita sei anobatsira, kana n'anga dzinobatsira, asi taramba idzi dzinotorera vanhu mari, dzichidya mari dzevanhu mahara, mari dzekutambura. Chokwadi Mwari anokuranga ichokwadi, kutaura chokwadi pamberi paMwari, nekuti situation iri pano yakaoma, mari hapasisina. Tanga tichikumbirawo vanokwanisa kubatsira, vanongokwanisa kuti isusu tinobatsira pachena vatibatsirewo. Ndoitwawo Nyara Nyamandi kuti maita tenda maita kunda maKennedy. Ndogarawo muno mumusha wedu weEpwethi kwaMuki. Ndinobatikana nekurwadziwa zvizhinji nekurwara kwaBettina. Bettina mwana wandakakura ndichitoona, chitomuita munin'ina kana kuti mwana uyu asina kumboenjoya watinoti umhandara husikana, nekuda kwokubatsirwa neboyfriend yake yakasengawana. Ndakatozozviziyawo manje chingoti mwana arwara ndopandakazodzwa nyaya yacho yese. Saka chinoitika nekuti Bettina akangotanga riri gumbo rimwe side neruoko rimwe side, vachitomboya vachitoti tete Nyari tipewo kamari toda kuenda kwakati kumachechi. Hapana chisina kunwiwa naBettina, kubva matanganda, mishonga, chii tichiti pamwe zvichaita se zvichaita. Wozi stroke yacho yakatanga achiita gumbo. Alright, yeah, continue. Gumbo rake rimwe rari rekuright, ruoko rumwe ruri kureleft. Tikati istroke yerudzinga yekuita vice versa kudaro. Vakaenda kumachiremba, kumachechi, kudzin'anga. Nyari taenda kwakati nhasi, tipewo mari kwanzi kudiwa 450. Taenda kwakati kwanzi kudiwa 300. Taenda kumasvingo, panohaiwa mota kubva kuno kuEpwethi kunobuda kumasvingo. Munhu wese anenge achida mari, haambofambe nemota inofamba nemvura, inenge ichitoda fuel. Ona munhu pasituation yakadaro, musha wekuti kana tichitaura kuti kune vanhu vasina chinhu mhuri yeZimbabwe, tese tinoti hatina chinhu, but pamba panapa maprofita nen'anga dai mainzwa tsitsi, nekuti mari inenge yakweretwa vopinda mumaricho ekunosakurira vanhu kusukira kuwachira kuti akwanisa kudzosera futi mari iyoyo. Ini chikunyanya kundirwadza pamari yandakapedzisira kutovapa, muprofita achibheja kuti aiwa nezita raJesu waMwari wangu andiona mati mwana uyu anosimuka akafamba. Ndavapa time kubva January, chindipewa kamari yangu imakati muri kuita minana mwana achasimuka. Bettina munhu aitaura, ataitozati atotaura tichitoseka, but voice rakangoenda. Munhu aifamba, makumbo asvika pakuoma chako kuti kumusimudzai basa. Zvinotodini nemi vaprofita nen'anga yekunyepa? Inini hangu kuti zvakaitwa ndisipo musi uyo ndaendesa mari yangu, tingadai tichitaura dzimwe nyaya, nekuti vanhu vakadai soka handaifa ne1. Musadye mari dzevanhu nechitoro chekunyepa, muchinyepera zita raMwari pasiripo. Tarisai situation inenge ine vanhu. Muri kuona urwere hwababa wakanga wari pano, vachisimuka vachienda kuchipatara. Imi mukutotora imwe mari kuti muende munoenjoya, munotenga magrosari pamunyuki. Inini hangu ndakagumbuka, ndiri kunyepa mhuri yeZimbabwe. Vanhu ngatibatsirei vanhu. Kongotiwo ini ndiri kubatsira mahara. Kana apora mwana uyu, totendawo kuti aiwa makaita basa chokwadi. Ko kuti handizvigone, pane kuti utore mari iri kutamburirwa yatiri kutovakweretesawo, ise chida kudzoserwa mari dzedu.
nekuti munhu anenge apora. Saka kana pakadaiwa akatora mari ika amai imimika nemi varume vaviri imimika, dai ndizvo zvinotaura ndiri kumasales nekuda kwemari iyoyo. But please dzosai mari iyoyo nokuti chamakaita hapana. Munhu ari kuramba achingorwara ataure asimuka afambe, saka chamakaita chii? Mudzi chaiwo wamuri kuti munochera mahara kusango wonzi 500 muda kuedza kuita semaprofita nen'anga imwe. Ngatishandirei vanhu zvine chokwadi chamwari chamunenge matumwa. Munhu kana simuka achifamba ofamba, kana muchiroyonora moroyonora, kwete kungodya mari dzevanhu. Musadaro. Sena hangu ndakatsamwa panhau yaBetina. Mari yabuda yakawanda, vanhu vasina vachikwereta vachidii, kusvika mari haisi nyore, mari inosvika ma 3000 4000 kuzvipatara, ma CT scan hapana chisina kuitwa, ma blood test kuti uonekwe kunzi dambudziko riri papi, dambudziko rotoonekwa kunzi hapana. Asi umwe munhu otouya ototaura kuti ndipe 150 2 minutes anenge aita se afamba kubva January kusvika izvezvizvi. Mumwana hapana kana change, zvaingori ndizvozvo. Saka muri kutiiteyo senemi. Dzosai zvenyu mari iyo maprofita, tikakutaurarai nemazita enyuka hazvizobude zvakanaka. Ini hangu ndakatsamwa, dzosai mari yandakavakweretesa. Handichaide kwavari ndikuida kubva kwamuri. Because ndaida kuti mwana afambe, asi mimi mukutora mari moja nevakadzi venyu nevarume venyu kudzima. Ini ndorwadziwa nenyaya yaBetina. Kukumbira ruzhinji rweZimbabwe kuti mwana aya afambe. Chikafu chaicho chaiyo muchaona chisina kana chikafu. Mapamba chaiyo mwana arikupfekedzwa mapamba akwanisa kuenda kutoilet, anotozvibatsira ari panzvimbo. Kana atogona pasina munhu anotorova rugumbo kuti uye mundisimudze, ende haasimudziki. Anoda kuenda kuclinic unotora mapirisi ake, panoda wheelchair. Haisi nyore kuti uende kuEpworth local board panetsoka kana makamubereka munhu muhombe. Pane pachitoda kuhaiwa mota, hakuna anomboya chikutaura nemota yake kuti ndango yazokubatsira mari. Munhu wese anotoda fuel. Ende charakatoti handindokubatsira asi anenge achitoda fuel $10 $15 kuenda nekudzoka. Saka ndiri kukumbirawo kuruzhinji rweZimbabwe kuti mutibatsire panyaya yaBetina. Betina ari panguva yakaoma 2.5 years izvo zvasingabude mumba. Hapana paanofamba, hapana panodingoshandisa toilet ndokuvhura window chete kuti akwanise kuona chaedza ari mumba. Tiri kukumbira nokuti chekumutakurisa chacho hapana. Chikafu chacho kuti adye, munongoziva murwere wese chero akapiwa mubhedha muchipatara anoda tumwe tuchikafu. Chaicho chinomuvaraidza kana karedio chaiko kuti munhu pfungwa dzisaende kure, BP inogara yakakwira, anenge achifunga. Handisi tomubatsirawo sei panzira yakadai. Kukumbira kuruzhinji rweZimbabwe. Zvinorwadza chokwadi. Off camera tambotaura kuti musikana uyu akati mhinga chinetsekana kudya. Mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe kuti mafungiro enyu chingava chichakadaro, ende mukutaura kuti makaenda kuchipatara hapana chaibatwa. Saka chingava chiurwere hupi usingakwanisa kubatwa kuchipatara? Urwere huruna Betina. Kuchipatara chaiko chako hapana chakabatwa. Tinototarisira kuti ndo chirwere chekutogadzirwa nemunhu. Semunhu ari kuti akachechivanhu, sevanhu ivo vari kutaura tisi takamuroya, tisi tomuroyonora, tisi todai. Ende murume womukadzi wacho ari kuti iye anototyawo mukadzi wake. Saka dzimwe dzenguva haasi kutomuudza mukadzi wake kuti state yaane munhu uya uyu dai ndadai, anenge achitomutya notangura kupedziswa. Saka totokumbira ruzhinji rweZimbabwe kuti kana kuine vanobatsira mahara pachena, chokwadi batsiraiwo. Isusu tambe tichitobatsirawo munharaunda, tasvikawo pakutopera tiri vanhu vane mhuri dzeduwo. But kuti tizongowandirawo kuti tinewo vamwe vanawo vakasiyana siyana vanongada kubatsirika. Asi takutoona kuti pamwe pacho munotarisa munhu toita kunge tisina chido, rudo, asi zvinezvi zviri pasi kugumirwa nekupererwa. Kashoma kaunenge wawana chitoti mangwana takutonzwa kuti wiki rine mwana anofamba, tobatsirika chiti mangwana anofamba utofara. Nekuti Betina chinotirwadza kungobvira muhusikana hwake nekupinda mumarriage iyoyo isina kuenda mberi, yatomupa dambudziko hombe. Dai ari mwana uyo taiti akaita musikanzwa, aimhanya nemaboyfriends John Peter ichakati taita pamwe ameno. Zvino haana ivo baba ivavo ndo vakangobva ngoti naye mwana kusvika pazvave nhasi. Zvinorwadza izvo. So makasununguka here kunge muchinge muchisangana naamai ava muchivakumbirawo zvakare? Tinoziva vanhu vanotaurirana. Makasununguka here semhuri musumuke pamwe chete munotaura navo muchivakumbira? Takasununguka. Asi pari zvino mukadzi wachona pamboendwapo kumba kwacho murume wacho ati mudzimai wake hapa ari kuchiridza, tizoziva kuti ichokwadiwo here kana kuti ari kutotinyeperawo. Asi dai aripo taingoendawo nemhuri kuti tiri kukumbira ruregerero, mwana akadi akatadza. Sekuti munhu wese hapana asingade marriage. Zvino baba vaitova neforce nemari pamwe nekublinga nemota yavaiti ndokutsika nayo. Adananawo nemumwe munhu woti ndokurova, kana kuti akaona mukomana ateerawo mashure kwakusvika wokurova mwana. Saka akazokufunga kuti pamwe ndo marriage inoenda rwendo.
munhu unotowira usiri kuzvizivawo. Saka totokumbira ruzhinji rwezimbabwe kuti varume vari kunzoko siyanai nevana vawane kukura. Ende zvakaitika pa22 years mwana 21 chifunga izvezvi 5 years dzese kusvika 25 years haafambe, haana anomubatawo, haana anoti chiiwo. Mwana angadai izvozvi pamwe ari kumurume wake pamwe ane mwana haana mwana. Zvinhu zvinototirwadza kuti dai akanga aine mwana wakewo kwangoremarira musina, murume wacho haachabatike, anototyawo mudzimai wake. Kodai wangu achimirawo zvako nemwana wevanhu wamurapisa womudzosa panzvimbo yawakamuwana ari. Ndozvatinongokumbira kuti kun'anga yakewo yaakaenda yaanoti iri kuruwa yatibatsirawo kuti mwana wayo asimuka afambe. Ave mabhidhira ave kudyawo mari tikukumbirawo kuti mudzose zvenyu mari iyi ndisati ndazotora rumwe matano. Nokuti mangwana muchazotivenga makuti vana nyari vaive kuepwedza havaiti, isu ngoda mari bheki because hapana chakashanda. Tisingaverenge kumwe kwese kuti taimboendawo nekunzwa kuti kunenge kunoti zvino uyu wotouya kuti ndimakaroya tisitoda kuroyenora, chamaroyenora chacho hapana. Ndozvikunyanya kundirwadza kumwe kwese kwayakadyiwa hakuna hako mhosva because tichitsvaga panoponesa. Asi iyi yekuti tiponei wauya wachona iwe uchiti une unyanzvi, unyanzvi hwacho hwaendepi ndimukuziva zvamakaita. Saka chibatsirai kuti munhu asimuke tizota zvishuwa anga akaroyiwa zvechokwadi. Zvino apa tirikupupura kuti chiya mari kungokupai mari chete kushandirai kuti vadye dzimba dzavo. Zvinorwadza chokwadi. Yambirai mukatopowo vana vechisikana vachangokura. Tinoziva kunze kune vamwe vatori musituation yakadai so ingava ipi. Ende ini chandokumbira hangu vana veZimbabwe, vana vechidiki vari kukura. Kwaona murume mukuru ari kuti ndakafirwa kana kuti ndakarambana nemukadzi kana mukadzi wangu handimudi, hakuna asingade mukadzi wake waarigara naye mumba make kunyepa ikoko. Munhu kana akuroyera kuti wadanana naJoni wako musungise. Musungise kuti baba vari kundishaisa mufaro. Mosoenda kumatare. Nekuti ezvezvi tarisai pasituation yomwe wenyu ane 25 years. 4 years afambe. Zvingotanga zvishoma nezvishoma. Kunzoko vari kuroya variko zvechokwadi. Asi takumbira kuti vana vadiki zera racho rinenge ranyengetedza mwana ndio rinenge rakaoma. Unotengera mwana maswiti because haasi kuakwanisa kuawana maswiti kumbe. Wamutengera kachokoleti. Ndo zviri kufira vana vazhinji. Saka tikumbira ruzhinji rweZimbabwe kuti kana kuine mwana ari kutonzwa ro panguva ine enda unomhangara nokuti zvemangwana kumberi kuzvichanetsa. Right, so pari zvino ndimire tiri mumba maBettina naika ndina sisi vacho zvakare naamai vacho varipo nemamwe malocal residents atinawo pari zvino. Sisi mungataurawo problem ine musikana uyu kuti yakatanga rini, uyezve zviri kunyatsofamba sei. Tavaona zvishuwa kuti haasi kukwanisa kusumuka even paarere. Mungatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti zvakanyatsokumira sei? Pamusoro wemhuri yeZimbabwe uyu wandakabata Bettina munin'ina, musikana wemunin'ina wangu, zvaane nguva yakareba atanga kurwara. Gore rino rari 4. Saka tamboedza kwese, taenda kuchipatara, tafamba kwese. Saka pari zvino hatisisina tapererwawo. Takutokumbirawo kune mhuri yeZimbabwe rubatsiro, kune vanozivawo vabatsiro munin'ina wangu akwanise kufamba. Mari chaiyo hatisisina, takwereta, tatengesa zvinhu. Hatisisina kuti tine pekutangira. Saka takutokumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Mutibatsirewo pane munin'ina wangu. Zvinorwadza chokwadi. So takatarisa Bettina ane makore mangani ekubereka? Izvezvi ane 25 years. Akatanga kurwara ane 22. Alright. Zvinorwadza. Taona kuti haasi kukwanisa kana kusumuka. Saka lese ada kubuda kana kuenda kutoilet. Muri kuzvifambisa sei ipapo? Tinotoita wekutosimudza togadzika pabhaketi. Kana tikada kutoenda naye kuchipatara tototsvaga bhara titiende naye, hatina kana wheelchair. Zvinorwadza. Toenda zvakare chingava chikafu. Toziva kazhinji munhu kana ari mukondisheni yakadai so anogona kuva nechikafu chaanenge achinyatso kufarira kuti akwanise kudya. Chingava chikafu chipi chaari kunyanya kushuvira? Anotodawo zvimwe but hatisi kuzvikwanisa. Anotodawo mayogati kana tii nemukakawo kana mapotatoes, zvimwewo zvakangosiyana siyana but pari zvino hatichazvikwanisi ndokuti hatisisina mari yacho yekuti timuitire. Zvinorwadza chokwadi. Takatarisawo zvakare munhu wekuti anogona kuti ndoda kumboendawo panze pazuva since kugara mumba zvakare kunogona kumaafekta. Chikumbiro chipi zvakare chamungade kuita kuti
akwanise kumbofambawo achibudawo panze tichitarisa ameno chingava chi kutokumbirawo wicheya iyoyo kuti pamwe tingakwanisa kuyamurikawo ndoita patinotongotakura nyange ukada kutoti umburise panze ufambe naye kutongotakura kutengotembedzana iye kuti abude ega akwanisi kana kutoti asimuke ega paari akwanisi. Zvinorwadza chokwadi. So taona kuti musikana ari kushandisa masaini. Problem yekusataura yakazotanga zvadini? Yekusataura yakazotanga pane 2 years. Akangotanga kungonyarara kutoenda voice achienda voice udzimara hachatotauri futi. Alright, but iye akanga atadza kufamba pane makore 4 naika. Asi kutaura aitombotaura. Kuzotaura kwakaine zviragurere ane 2 years akusakwanisa kuti ataure. Zvinorwadza chokwadi. So mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakadai kuteerera panguva ino. Tinoziva kune vamwe vari diaspora kwozoitawo vakaenda corporate world vane mabhizinesi vanechi angava mashoko api tinoziva vakateerera panguva ino. Ata mashoko angu ndeyekutoti takutokumbirawo vanokwanisawo kungotibatsirawo motibatsirawo isusu tapererwa tisisina kana pekutangira kana pekuita chinhu chese tatengesa taitomboitawo mabhizinesi tatosvika pakubhuroka nekuda kwemusikana iye tichingofamba naye. Shame, takatarisa musikana uyu ndiwe chingani tichitarisa kuvana? Pakuberekwa ndiwe chinamba 7. Number 7? Alright. Zvinorwadza, tinotenda mama. Tinotenda chikumbiro chenyu chichasvikawo kune vese. Tinoziva zvikuru ruoko rwevanhu vemuZimbabwe mazuva ano runobatsiraiwa munobatsirikana. Tinotenda mama. Mushure meongororo netsvakiridzo taona zvechokwadi nematauriro aita malocal residents neveukama kuti aiyo chinhu chinonzi maprofita enhema ariko, n'anga dzenhema dziriko. Ende takatarisa vatauriri vataura vakati no musikana akabviswa zvaakabviswa. Ende isusu tiri vanhu vanofamba kumbare kunototengeswa zvinhu izvozviya zvinenge zvine chuma zvine vhudzi zvinototengeswa kumbare iko kunaika. Saka toda kuti muvewo mucomment section mupowo pfungwa dzedu kuti okay, pakaluzwa mari inosvika up to $4,000 kuti mwana anga achirapiswa, but pari zvino hapana chakaitika. Aiwa, uyewo mucomment section mupowo pfungwa dzenyu kuti todii kuti mwana abatsirike. Ende takatarisa mwana uyu ari kunzi ari bedridden, haasi kukwanisa kubuda mumba kana ingava chitakuriso chekuti abude achienda panze. Zvinorwadza. Chingava chikafu zvakare, tinoziva munhu kana aine condition yakadai so ari selective panyaya yechikafu, ane chikafu chaari kuda. Zvinorwadza muri yeZimbabwe. So tiri kukumbirawo the corporate world nedzimwewo nevamwewo zvakare, tinoziva kune vari diaspora nevamwewo vari muno muZimbabwe. Aiwa, ngatiisewo ruoko rwedu tibatsirewo hama yedu naika. Musakanganwawo zvakare kulike moshare again this video so that rinoricha vanhu vakawanda. But please don't forget to subscribe, like and share to this channel so that whenever we post our latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.